Hi, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Party Twice studios. If you are new to this channel, please do subscribe, comment, share, and comment. Pano Party Twice, tokunzanya nyaya dzese dziri kuitika masaisai nematuma ose enyika. Zvese zviri kuitika kumafacebook, TikTok, Instagram, Threads, everything. Tokunzire panapa. Kuchikwa kwamunoona zvonyasira kuTelegram kwese zvese zvomuchiitika tokuudzire panapa. Saka tisingadi kupedza bunamato sadza richipora ndoni nyaya yeboys yetika KwaGutu boys vanhu vabotwa musango boys vabotwa musango KwaGutu munhu aine mukadzi wemunhu ande ane mukadzi wemunhu pamurume macho ari josa boys boys bata musango harohwa makombaona mapicha acho andaisa harohwa boys gasiyana nemukadzi wemunhu kunze boys gasiyana nemukadzi wemunhu ati unokadzi wevanhu ati zvinani kuenda unorwara chibwi chibwishu kuvasikana vava kuvasikana vepazikona pane kuzobatwa nemukadzi wemunhu wotoka kunyadziswa vakutendereka panapa pamasocial media. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Don't forget to comment, like and share.